kepika kahasika dai. Mika uteterida bra. Mazai azoto akubebe zanto. Bambaira station, Okbaiden station. Bambaira bubu nyanga kakakahazika dede ko. Munanga gwaza kukwata kukwekwe makwebedain. Indizu kurata akubamba masigade. Da pepe kotsoto hoshikipai kepika kahazika dai. Toka shakare nedzimwe nawo dzikunetsa kuti akwatikuta kudai. Ndonasa kuti vanogona kushamisika kuti what is the regalia representing for the people of this nation of the social media streets? Munhu wamwari Java. Why can't I represent him? He is a legend of whatever he does on social media, and he always makes sure he leaves a signature. Shoshaganaka. Nasto stenda vabuda variko vachita mupresident for the people asiregadzeke paregaria nekuti mabura aya hasi watengerwa vanhasi during the day. Mabura azobuda ndimi tanga tagarisa tisina kuhwa matsotsonya mazwembe mauzende asi muzuva ranhasi munhu wamwari Java vati aiwa ndoda kuvigirai mabura mukati mentimi nemazai nekuvhavhuka zvose mukati mentimi tinozvitenda tinoti aiwa mabura ndo season yawo saka handisi kuti zvanga chiripirira chii izvozvo tichaita muanalisiso tobva ipapo toti aiwa munhu wamwari wanga kachena munhu wamwari anofarira zvekudresa tinozvitendawo nekuda kwekuti tina hazvadzi dzakaita makwimba tinopfekerana chingoinda tidero chinotorawo zvinhu zvavo zvose tichiinda we represent, we move when other people move as well. Ice cream lollipop representing the pastor of the Mount Hende. Tobva ipapo tenda pakuti regai nditange nekuti congratulations kune madzimai maviri MadamBoss MaiTt the rarest vatengerwa handisivi. Let me not mention kuti iBenz here iBMW kana kuti iBeamer dzavatengerwa dziya master emota anondinetsa asi tinotenda kuti vese vaitwa matwins mumwe chena mumwe silver nendarama zvakanaka vanhu vakafara zvikanzi well done I am in tears for the people of the nation. Zvinhu zvakanakisa zvido zvatinoda kuona vanhu vachigarisana nekubatana vachiwirirana each and every day tinotenda chaizvo zvikanzi chibhotuka nendo kuti muwane zvakare mamwe magifts ari expensive zvichiita zvakadero aiwa tinotenda zvose zvakasvika muzuva ranhasi it's nice. Ndo paya patinoti kana mwari pamwe anga achiti kuda iwe uchaona breakthrough yako pakati. Who are you to judge? Who are you to stop that breakthrough? Ndo zvaitika asi tichiri ipapo MadamBoss the rarest ndofunga she was actually very overwhelmed and extremely excited vachita live yavo vakati ndine munhu mumwe chete ndisazoti wasiti the waswesti vakamusangana naye painternet then vakonekta kusvika vane makore atinoti 5 vachishandidzana handisi kuti ndo zvakanyatsoitika here asi ndo mabatira ndaichita ndichikonekta madots kuti munhu kufunga pane vanhu vese vakasangana navo painternet asi wasi wakamira navo through thick and thin. Ndobva vachimuti iyoyo type ya yemota iya chitora zvako yava yako senebhuku racho nekuda kwokuti friendship hwako hwakakosha. Yo people of this nation vakati kuma comments ndinodziwa nepisha mwari dzakadai. I am still waiting for my friends to do this. Zvikanzi namwe kana 50 cents kana zepe shamwari yangu haikwanisi kuya kunonditi naiwe Crescenzia ozvezepe wanga uri loya wakwandiri zuro uyezve nanhasi hauri wani. What you can get back is deceiveness for the people. Ndisiwo vangu vakati zvakare ndiri pari pacomment section uyawo zvemundioni pane mugozo uyari pamba pedu muchitisira something vamwe wavo vakati hazvina kushata tozvitenda and many people they cried as well. Ndivonga paka pachitema wasimepe kuti nokuti anga asingazvizivi ndozvikuitikana kuti wapotanga ambonzi meo achimutuka zvokunyebera kutonga kuti aite fast forward zvake asi zvakanaka zvakare. Tochibva ipapo toinda pane nhau yemunhu wamwari aivo vanze ndimpinga wembashwa mpinga for the people mpinga for the cars kuradza nezvishandwa ndozvanoradza nazvo noti nemuromo chete vakatirenda masikati ose. Tochibvapo toinda panhau yekuti ndazoona vhidhiyo ichitenderera asi nina ndikurana
video ndaiona kupeji kwaButi Hope ching'ono ndokwandaiona ikoko ndikati mwari varipi izvozviko ndafunga vari kunamata varipi mamunzwi ndavari kutaura ndobvanyira caption who doesn't know kuti Buti Hope ching'ono vanonyanya kuita zvematongerwo enyika macaption avo they are always related to that asi inini chandaita kuti ndizoti aiwa zvedu ndaiona papeji paButi Hope inauye kuti matanga aya ndatomashamisika kuti ko Mabura ari kupinda mukati mematangs nekuda kwenhai munhu waMwari zvataswera tichipemberera mavhuzhi atingamuzona nhasi ko Mabura abvepi chanyukepi chividhiyo ichi changa chiri paYouTube here changa chiri pai ndikati ivo Mabura kwanzi kudii mukati mentimi ari kuprofitiwa kuti awande ari kunzi vanhu vachala Mabura kuti awande nokuti papa chipinzwa zita remukuru wenyika saka zoti zita remukuru wenyika unzi muno muZimbabwe vanhu vachanga vachidla Mabura kwete zvokuseka here kana kuti vari kuti kudii vari kuti dzvarai Mabura here ko Mazai anga ari ekuti chii nekuda kuti tatine nyaya dzemazai muvhiki rino saka ndisi kuti kuprofita zvakare kuti vanotengesa mazai ngazviite zvinde mberi here kana kuti vari kuti vanhu idlai mazai kana kuti vari kuti mazai ndeyempinga I don't know kuti mundimi dzavo dzanga zvakachireve chii ko vhavhu ani ane vhavhu wangataura mukati umu definitely vane vhavhu paindaneti here who else tisu vanhu vanenge vachingotomoka nguva dzose saka vhavhu rakatagwa ndirani kuda nemabhisikitsi kuda zvanga zvizomberi kuti chaiswa chiri chitoko chinhu ichi chinaButi Hope saka handisi kuti mabhisvo anga arimo here matomatisi anga arimo here nguruve dzanga dzirimo here kana kuti gochi yenga irimo mukati zvakare imomo nokuti zvanga zvinyanya kudhipenda kufudu lumo for the people ndo yanga ichinyanya asi bread handina kuikwa saka handisi kuti zvazvo ndamberi here zvikandodi zvikandotaurwa kuda nechingwa chemudhindwa changa chirimo kuda nenhopi yanga irimo zvakare mumatangi imomomo munhu waMwari kawo munhu wani Java can do anything uona saka don't be sure kuti kuzonzwa kuti nhopi nemanhanga nemapudzi zvakanga zviri mukati mematangi idzo mbambera dzichiri present ndokuda dzavasingatozivi kuti vedwe tichandoripresent kana munhu waMwari kana vaenda kumhiriko makungwa kwavoko vachititaura kuti isu Mabura mbambera ndo Mabura zvina kushata tochibvapo toenda kumacomments people vakati hey this is a joke vamwe vakati ndo zvavanotodai izvo attention yamuri kumupeyo ndo yaanenge achitotsvaka handisi kunekuda kwei tochibvapo toenda panhau yanakwini tate nanachikomana DJ Towers uchikomana DJ Towers vobuda vari pamainstagram avo vanenge vachita malive aya heya popinzwa zita rakwini tate undobva ataura statement rataura vanhu vakati uchaimira wega here zvikanzi uchanomira wega kana kwini tate vakuundura ende vachakubaira live button for you chikomana DJ Towers kana nabasa nazvo heya chikomana kwini tate vakaitawo vikira video yavo vaita vakati let me teach you how to bath zvina kushata up and forth uyuwo akabuda vanaekera vana inonzaniko uyu hello commander uya vabuda vachitedzawo dzakuti rimo kunziwo wakanga achiwanzirwa mino na uyu unonzani gudhu yekera here this week kana kuti weekend ino yatatopinda iri kupindawo nezvakasiyana-siyana zvinhu zvinoitika maona manje there are always dramas around the streets of the realm of the people hey saka Queen Tate versus chikomana DJ Towers azoti ichapirire pinya iyoyo and uyu vanarimo hatisi kuti kupindwa zita rake nanakomana Heavenly Commander kuti varinge vachiti wadii zvokwadi wadii mwana iyeyu kuti aya madrama epainternet what else can you expect anything can happen maona manje ndobva zvazonzi nemumwe mudzimai ini ndineshuvire kuti something tinofanira kuti kana kune mukomana nekuda kwokuti musikana wakaita heartbreak for the people musikana uyu
unotaura kuti wakaita sei wakabudisa chelete mari yake inova yakatenga ndofunga zvimwe zvezvinhu zvakaita sezvemumba usanganisira nemubhedha nemimwe mari nekadhi rake rakabiwa nechikomana Gilbert. Gilbert ndokutisa Gilbert ndofunga ndokutoromisa mumwe musikana, asi uyu musikana wakanga achitora mari yake ndofunga achishanda wakanga atozvitakura, asi mukomana utobuda achoti indani mumwewo. Saka ndofunga atori neheartbreak yakasimba yekuti ari kuwisha kuti mukomana uyu anga achisangana nechero something chinoita kuti ndofunga mwoyo wake udzikame kana kuti adzoserwa hake zvinhu zvake. Saka mwoyo wake achipe nhamba dzake timugadziseni zvinhu zvodzoka. Vamwe vakati no usafunga mwoyo wakashata kudero, vamwe vakati vanhu vangu vachisympathize naye musikana uyu akati hatizivi nekuda kwei. Kwota mukomana wanzi wabatiwa, handisi kuti wangu ari kuchibva nekudivi ripi rachone, asi wangu ari makodo emunhu wakashayika. Mukomana uyu ofunza kuti konewo neindepi chii chaunacho, akati makodo ndaamai vangu. Ndozvaataura. Singazi kuti wakandofukurira makodo amai vake kuti zvidii, omaisa muchipurasitiki ichocho. Masikati machena zuva rakavanga kudai rakacheka nyika zvokwadi. Mune makodo emunhu. Kodo apo ndira mai vangu. Saka kudako pane kwakanzi uya nemakodo timaite zvirango. I have no idea. Asi ndo zvimwe zvezvinhu zvasara zvichitendera izvo. Hazvina kushata. Ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.